Totanga. Makali kwa koma. Mbare visengu. Mushe. Saka onetwa niyo. Ninditwa Ryder makazi. Alright. Kwa ari pakati. Ndonzi junior Ryder ndiri young youngest in the baddest. Useke chifuwa kuti amafanisi naye. Uri kubva asakaro nembanje. Ibrongo kaitsa. Aiwa ndidakweni. Kana makadi. Mbare basa. Ko Germany mune rasa munetwa. Mana we kutanza akabere kwa kuzimbabwe Bobby. Yeah man, ndapa ya dono. Zizwa wataura ba. Zinenge zvine imwe chimwe chirudzi. Iswahili kawaiza. Asa ambogara kukinya kana Tanzania. Kutanza. Kutanganyika chocho. That's where we came from. But you can trip Zimbabwe, they are yard like a time yard, you don't know. Yeah, man. No gonna do Shona. Shona that no. Shona kafana ni Swahili to tell about all Africa. All right. Unema namba, wambo imba records. Manamba Manamba nikatanguya belenga ndipezi. Manamba. All right, tukumuza masongi sorry. Chumbo imba record obotoro diaka record one ne studio yakati inonzi chakati chimboro wa number ola apaje ngatwalwele chuli inonzi anaconda pa stage reading kachita ronozo chi lepozo uze gore lino to baponda tribad madi kunkenyoka anaconda to chinja patani to imba Swahili ne shona mafanzi otanga kudaira sawa lepozo uze gore lino yani isu to baponda tribad madi kunkenyoka anaconda to chinja patani to imba Swahili ne shona mafanzi otanga kudaira hi ri ra abatsemisa nyangome po bakutumira bakaratisi bo to baputisa kusheka yana itabo la baraba wambie yani hukuno abatsemisa bachikise isu tiribo asora jodi pa pick and pay ni Bobby the dance pachani every day. That's like that, you don't know. What do you Bobby the dance? As no tamba futi. Yeah man, to no tamba futi. My song guys, we say. Tamba maclax. Yeah, maclax, yeah man. Yeah, maclax. Kwa mimi Ryder makazi. Mnaimba. Ngurunga mangoma. Makatanga rini kuimba? Indatanga kuimba mangoma 2008. Chimbo imba one number yamunozikanwa naye. Ndinozikana naye vazhinji vanoziva ndakaruva nasoja lavo inonzi chipakati. So mise Sheutang ramboka ngotsika chipakati Tinashe kunyange vachiti hatiteri White lion ngatingo shandari mwezuva zichanaka tikaramba tichingo shandari mwezuva zichashanduka ramboka ngotsika chipakati chibabababa kunyange vachiti hati bababababa ngatingo shandari mwezuva zichanaka tikaramba tichingo shandari mwezuva zichanaka conquering apana chinotemisa kazaita teno vakawanda vaisatida ndopavatanga kutifarira remember patakatanga ngoma vachiitisaiza tikataka sarira vekumashura tichatevera sematingakaramba ngoti bvumba mira kunyange vaikanda matizo chisimisa kuti hatiteri handina kuneta kuramba ndichisimbisa ini HK ameno ikoko kuno kumbari vakunditi HK Mbare wambogara kupi before TZ danger zone. Saka uro HKD. Andisiwe HKD chaiti ghetto. Patete chiti danger zone, tete chiti DZ danger zone. Ghetto. Anza atimire kusimbisa Zware sekwa. Zware sekwa. Ndavande iko ndakugara kumbare. Ndikati nina ndingabuke kwandakabvaka. Ndova ndaibataniza ndova ndaiti HKD Mbare. Nditori nesong yachenywani iri paridhimu rekuchu sport. Nonzi pano wamwe munhu. Nyowani. Ndori pane rhythm inonzi pano mama munhu. Pano wamwe. Ndinafanta ndinonzi pano wamwe munhu. Pano dona. Aiyo pano mama munhu. Aiwa Dizozo. Pano wamwe munhu. Pano wamwe munhu. Chimbo karo waka freestyle kacho. Nangwana dem. Hey. Napindira Mbare nenge ndina fantana chiita ndisasare baba kunditi HK Mbare kubva kuharare kunobudira mutare ya ndovari kunditika makaipa kenta musamire kutitsemura mafans ekumbare ndovari kunditika makaipa vabva vanditumidza zita rekuti HK Mbare ndovari kunditika makaipa musamire kutitsemura mafans ekumbare ndovari kunditika makaipa vabva vanditumidza zita rekuti HKD kubva matapi matagarika avadi kona ndichibabaika vanoda wini pandiri avadi lusi kona ndichitagarika ndanga ndakagara pakadoma fantani andisimudza pakadoma mushure kunge vandikwidza bhazi remangoma ndovari kutika
Takaipa. Kwa imba chimbo yako ipane rhythm ipane mama mundu. Unoziya gangster. Apa tuti unozi everyday tungachirisa machinoza. Iwe imba yako. Manje takalowa mangani pale kune limbo le dancer. Inonzi nyonga. Ndantangine nyonga because we are the dancer every day. And nyonga. Let me come to the just cheza nyonga. Nyonga. Come take your cousin away. Nyonga. And I did dance everybody. Nyonga. Sokea kwenye dance floor. Tamba nyonga. Swahili mtoto yuko mahili, cheka napokata kiuno kama vile pingili, rande laka polo pela shate biki batala kadala wakali show them how to do dance. Big abu au kada dem tota atom zanzi kana tashika pima zanzi totora mama nzini. Kamwaka dema dus dema tak mina kewa dema se mamero mataga amuni kwanise mia one atamkija million hakuna mataka amuni kwanise dema chat mina ke ademase mamero mataga amuni kwanise mia one atamkija million hakuna matata amuni kwanise cha let me give them defense Tyre wakubazi wako na tarangura farirwa habagoni ndo saka bari korwa zinatengeneza vita hata piko vita cheki unapopita ndo keki unapita chika wanapita na bari kwenye zakwana saka wewe una makore mangani wewe Bobby makore makore kusara amdala ame old enough old enough zvinorejis okay all right shona ninge chini viringa how old are you 26 une ma sisters ne ma brothers my sister my sister ngeza karoro yese aripo ko baba na mai apenyu baba na mai okay wakadzidza ku kutanzania chikoro chawadzidza Tanzania kenzi anonzi buzuruka ilipanyakatwa wakasvika fomaniwo man wakanganwa futi nganchikangana bona anemsikanzo aya form 40 aya form 4 form 4 koraita makasi That's dize D3. wasvika fomani Form 4. baba namai variko Ndarakashaya bomzi varipo ndo vatiri kushandira vanozvifarira here zvauri kuita izvi zvekuti koma sisters nemabrothers ndikatoenda kunovaona vanenge vachitoudza vese vanogara navo kuti hanzvadzi yangu yavo nendichita zvemufirimu unoita zvemufirimu vanoita zvemufirimu ekta ari kufa mazuva ano kune one actor asikafe ndiJC ndiye one actor asikafe handiti aiwa tiri kufara nezvamuri kuita ko zvekunzi Zimdancehall yakapera ndezvishuwa semata iperi Zimdancehall music takatora kubva international music IP basi dancehall ga music inosurvive ukaona even kana kupi ninga wachishandisa mapite madance even kana vanani because ndo ane IP yese saka munhu akatora kuti dance inopera kanenge chinyepa nenga singazi sepere ndechikuti dance inemboamararamira tisikutesu mageto nezvimwe zvinhu zvinenge zvoitaugeto tichivararika magarira tingoita kuno kugeto saka haiperi nezvizvo zvacho zvinoramba zvichingoitika zvakasiyana siyana saka oyo kuti inopera kana chikwanisa kumisa zvinhu izvo zvinoitika ndo pachapera ko wakamboimba pastage vanhu vachitoenda mudenga last show yako akaitawo ndembowanza kustage ndiri kudizeti kumaraini but iko zvino zvinhu ndikumborwa masingles tamboweka masingles timbopusha maworks then tikapusha maworks ka vanhu votanga kunzwa maworks aya muda kuti music yenyu ipushwe man toipusha iri pageto crownkinga music ngaipushwe Bobby angawapushe pasi wote kwenye ghetto crown mzee akiwa analeta ngoma watu wa Kenya, Uganda, Zambia, Congo, Nigeria nitakuwa mmechukua ngoma kwa sababu ndio tunafanya kitu international au sio bwana hapa tuko Zimbabwe Swahili ni shona wa kuongea na konda to waponda hizi ibantu watoto wa watu au sio kitu kama hivi zvawatora zvinonaka but ndazvinzwa chimoresai hama neshamwari kuti mufambe kwakachena mukoza hama neru kaya
kurupondwa wani mazuwa koma changu Fantan Levels Weblings Showtang Tinashe Maneza Dindi Junior Ryder Gangsters Empire is in there Clan Gangsters Empire aya ineneka ndakupiga mageto yote ese Hwezha not Mbare chete each in a ghetto youth big up on yourself, believe in yourself Hwezha, don't stop with anything you're doing in life, believe first you yourself and never up or more Hwezha. Basi ama phone number yenye lipati Tesla producer Muna hamere magaize. Saka muna ko biga wana no jump mangoma. Aya tibyachi biga amo right. Aona kana bari kutanza kaba mubacho. Ewa biga kana na go go Nito abuke because kwa biga ni show na kaba notazi. Biga nichi ni Swahili ndicho. Oya. Big up nani Megela na kuona hapa usio Huseni, Haji, K, Kishimba. I say siwezi kuwamaliza, mko wengi sana. Ila unajua nini? Tuko Zimbabwe tunafanya kazi kama vile mnaona kwenye YouTube wapi nini na elder yetu wa Zimbabwe anafanya vitu wapi nini happen hapa Zimbabwe au sio? Zimdance the world au sio? Kitu kama hicho bwana. Sawa. Jamani. Kwa hiyo ndio simsalesi wanondisimbisa kuma ngoma. Yeah. Ni amazangu tabeda sana chembere wangu. Ma brothers zangu. Amaya kwanza amaya bani. Amaya makasi. Alright. Ndio wakabereka hivi na amaya makasi. Kuma sisters ni brothers za main ndi. Sister wangu akasema ni anazi my Tinashe. First name yake muombe waje anazi Ellen. First name. Ani mwana anazi Tinashe amule mkuru katete kule miki. Ya mita kwa mnaona ari kunze kwenyika ira muda kubiga. Ngomoresa also. Maka zvinini pisa. Tikangoti vari kunze kwenyika chete. Tikangoti kune vese. Kana ku South Africa kunze kwenyika. Yeah man. Tikangoti kune vese vanosapota zvinoita. Varipo vakawanda biga unoself smile. Ya CD. Badman B. Also. Big up Susan out of South Africa. Yeah. Caesar the dancer. Amite. Maida boys. Ayabo. Sawa. Sawa. Sawa.